Madiko se Hameck. Samira se. Zvese bho. Kwatabva ku right. Atikuone ndaona kambokunenge mukuru wa basa rakaipa. Zvakatodzanya. Oh, parugadzira chiko. Totra kuti ma TV stand bazvinozati manamba racho ndichiri kushoma zvinongene zvinhu 1 2 chete zviri progress. Alright. Zvinoda kuti zviwande but bag racho manje hey. Muchema pamara. Bag ma 1 because unofana kuti zvigara kuma 10 15. No utango zvakanaka but atadzidza zvakawanda ne lockdown because tatoona kuti hapana chikumirira mbano. Sakamanya mukuda kuti chiya mukuda kuti kana pane bhegi dai kuri kunzi tinenge tawana bhegi kataida kuti tikarowa kana 5 madesign akadai. Yaman. Turu 5 mamwe akasiyana naye tikaito 3 maproducts kana zvinhu 15 ukaita rako zvikatengwa tengo ukagadzirwa kana riri sofa chairo shopu yatotanga. Handizvo zvije shopu wakuti utanga ungozvitiro zvokuti tangona munhu anopromota basa rinotanga kutofamba 3 4 5 months wakupinzawo zvimwe zvapana wogara futi uchizvidzidzisa futi matiching zvokuti ndopari kungosunga play mari chete tozvikunda tikaramba takatsika because ndatoona kuti chipo chiripo mamagarira chipo kanguva yese but gwarangwa pane pasina apa kutoro nevamwewo vanozombotifunga vari kuchanduku vakaita kunge vana Dexter Jari yaman ndo vamwe vanozombopota vachipomba futi tumabhegi iyo anenge vachitirowa bhiya but vamwe vacho unobva wazoona kuti amenyorowa bhiya vaka hazviite zvakuda kuti tingoita mumboinvesta saka uri kuona pakapa aiwa asini kumberi abudikira chake hwana mhenoti anochitanga zvoroti pamwe varutochiona panogona kutoita mumwe munhu anotogona kutonakirwa hazvinetsi mutongo musotero chake maizi because basa iri harisiri kutamba naro wapa pacho yakadhirowa yaman poiswa mahendo hatisi kutenga kofera zvekutswinyira machaiwo chaiwo yaman kala toisa munhu yaanoda anongotaura kuti enda tigumire papa katorova zvese mabhiya saka zvachichaita nezvekutika zvese munorowa as long as chingorowa neudhu chete hapana masofa kungovaka imba tobva tauya ipapo tova taisiya aiwa vakomana vane chipa dheni touya ipa because chichazotorwa futi chapera vanhu vanyasochiona zvacheni chakaita kana chapera chichadzoka futi tumasenzi kondasosa zvekuti mangwana wani chacho ndofunga ndokuna kuti chipere zvese vanhu vanyasoona kuti basa panorwa basa sebasa kuitira kuti vanenge vane vachidawo zvinenge zvikadai so vanongoisawo maorders avo nhamba dzacho mai ngadzingogara dzangu taurwa 0776 386 949 mukuita zvese basa torova masofa zvementenense vamwe vanozokudaidza kumba kwake kuti uyandigadzirire vendomba kwako bva vanoona kune chinhu chekugrandfi ndozvazingade because munhu unyasorwa zvinhu zvine quality zvakanyasosimba zvokuti chinhu chakanzi chagadzirwa hachitsemuke zvokumhanya zvimwe zvacho munofana uraze handizvozvo zvoziita kuti vanhu vaite zvinhu zvokuti hachigadziriswe hachitombosvikira pakunzi chida kugadziriswa watoona chinhu chichizonzi chida kugadziriswa chinhu chakaitwa chinogadziriswa ngachiitwe kahwani kusvikira munhu angoti chindauda kuchinje because rasta ndiitire chimwe matombonyasochiona because kana makona acho mahwani hapasitombonyebo apa haasi mafanisa majambi kandirigwazhika satambeka pakarohwa majambi kamunhu ari pafashi aiwa zvirambike because ndakadzidza kuti ndidzidzisewo vamwe vanhu hatizoshoyiwo vamwe vanhu 4-5 vanopinda mudhiri saka vanotida vanotibata ipo pepe vanonga vachidawo zvavanenge vachida kugadzirirwa totangira ngatidzokorodzwe kuti namba dzacho kuitira kuti 0776 386 949 thanks so much